chabhondoka manje panguva ino tiona vana votatafumanayi vakomana vanozivikanwa kunzi these are CIO Terror Group vekufasi panguva ino iyi vachiitwa mageneral ekumauto. Chitiko chashamisa vanhu vanonyatsokuona kuti aiwa zvangova pachena izvi hazvichati munhu anotsanangura nyika yakuenda kumawere. They are trying to stop bomb showgeza and at the same time vari kuramba vachisimbisa aiwa their support base kuti vasambowana kana munhu anova betrayer pa 2030 plan yavo. Don't subscribe or like on the bell kuti unazvimu ai mubuda muchinyogwa muchinzi. In a move hoped will disable a blessed Geza insurgency, Emerson Mnangagwa is once again promoted CIO Terror Group first founder Walter Tafumane has been promoted from a chief of staff in the army to a rank of major general. This is a barely a month after his transfer from the Central Intelligence Organization to the army. Ndomashika kushamisa zvona kuti vana Tafumane vachibviswa ku-CIO pasangana mwezi obvatiswa a-major general, a post inyatsongoonekwa kunzi ihombe ndo post yekunana John Mnangagwa kunana major general uko, which means this guy atonyatsokuonekwa kunzi aiwa munhu mukuru aiwa kumageneral. Panguva ino chitiko chinyatsokuratidza kuti panguva inoyi aiwa ZANU-PF pane something is brewing inside ZANU-PF, pane zviri kuitika zvatingatadza zvedu kuziva, but chova chingori pachena kuti mashoko aita kugona bomb showgeza achiexposa zvese panguva ino anonyatsokuonekwa kunzi mashoko echokwadi. Noda kuti the ruling party ZANU-PF iri kuonekwa kunzi iti responding kuna mashoko abomb showgeza. Dei kwasi kusiri kuti bomb showgeza mashoko ake ndiye manyepo, dei vasingamboiti mamobilizations avari kuita awa. Imbotidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chinyatsokuratidza kuti aiwa these guys they are serious about their 2030 ende hapana kwavanoda kuenda, vanoda kuramba varipo aiwa mamillions ema-thousands achilutiwa each and every month. Pina comment section medu kutidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chitwa on the bell.